Pachipamwe mhuri yeZimbabwe tine nyaya mbiri dzatinadzo idzandityisa. Yekutanga, halo tete, takashayikirwa nemwana kuno kukwekwe aive ne2 years 8 months. Takanomuviga kumusha tikadzoka. Pasina nguva vakafona zvikanzi guva remwana ramuka rakatetewa rakacherewa. Pavakatumira foto raitoratidza segomba rakamirira kuti vaise chitunha. Raiva rakachegwa, ivhu remukati rakaunganidzwa padivi. Baba vemwana vakanditi pamwe vanhu vaida kuba box. Vakaramba kuti tiende tese kumusha. Akati mari haikwani. Ndakaenda ndega. Guva raive rakashama, asi kabox kaivemo. Ndakagara kwa 2 days ndikadzoka. Kuwana patinogara pamire mota Hilux. Ndakabvunza kuti asi pakapinda maloja manyowani here. Zvikanzi nei wadaro. Ndikati tiri kuona mota. Zvikanzi ndeyangu. Haana chero kubvunza kuti ndakafamba sei kumusha. Pandaiveko haana kufona kusvika ndadzoka. Paakatara zvemota ndakamuti inga henyu maita mari. Zvikanzi zvinongoda kungwara tete. Vedhuwe, ndipo pangopererawo nyaya iwe. Vedhuweka, zvinotyisa zviri kuitika muupenyu. Saka it looks like baba pane zvavakaita kumwana. Kofi rinofugwa rigosiva rakadaro naye vedhuwe. Vodzoka kunzi zvinongoda kungwara. Zvazonyanya kunangana. Tisi vanhu vari superstitious, asi izvi zvandityisa. Baba havana kana kuratidza hanya. Regai tipinde munyaya yechipiri. Mungotiudzawo kuti munofungei nazvo. Makadini ndakafirwa nemurume 2016. Kubva ipapo handina kumboroorwa. Zviri kutonetsa. Ndikasangana nemunhu anongofa. Nevarume 4 vakafa vakuda kuenda kunoroora. Munhu anongonzi aita accident. Saka ndakazotanga kuenda kuchechi kuti ndifambire nyaya dzake. Ndaiti ndikapiwa munamato wangu wekugeza, mangwana ndowana mumba musisina munamato uya. Ndikafamba chero kuenda kumashopu. Shopu yandinenge ndatenga ndosevhwa nemunhu akafanana nemurume wangu. Zvese nezvaakafa akapfeka, anogona kuti makadi emhunzi. Vana vari sei, vari kukura here. Asi ini handiiti simba rekupindura, ndongoseka. Ndikaenda kurestaurant nevana, ndotoona munhu murestaurant akagara opposite nesu. Achidya hake akafanana nababa vevana. Zvekuti vana vanotomboti mama honai munhu akafanana nadedi uyu. Obva atoita bye bye kuvana. Kumachechi ndanzwa nekufamba. Murume wangu akafa neaccident. Mumba takarara takadzima TV. Tinonzwa kuti TV yabatidzwa ichiita noise. Kuenda mudining unoona zveshuwa TV yakabatidzwa asi musina munhu. Umwe musi mwana akachemera ice cream usiku. Apa mufiriji musina. Mwana wakachema kuzvikandira pasi zvikanzi mama ndoda ice cream. So ndakabva ndavhura firiji kumuratidza kuti yapera. Kuwana mune ice cream mufiriji 5 liter. Kuti ndibve nditame imba yacho ndeyangu nemurume. Handina kuuraya. Kana nyangwe zuva raakashayika akatoenda kubasa kuseni kwacho kaita bonde. Asi mashoko ake achibuda akangoti mukadzi wangu ndokudisa. Ndiregerere pane zvese zvandakambokutadzira. Akambohura rimwe gore hake. Ave kubasa akatoisa message kuti ndikuda mukadzi wangu nevana ndine mipese pamuri. Ndikati thanks husband. Ndokuve nesu kwaireva here uku. Handisiyiwo kuti mukavapawo masano ekudii. Ndikuti kwai vakafa havana chavanoziva, vakafa havacharangarigwe. Chero zvavanoda, chero murangariro yavo zvese hapachina. Saka handizivi manje kuti chii chakuitika. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Nyaya sisi vanyora nyaya yavo yekuzvara rushiye yandifungidzawo nyaya yakaitika kare. Ini hangu handina kurumba, asi ndakaitawo ruoko rurefu ndikadzoserwa nekubayiwa panyamanete. Ndatova gogo vane vazukuru, asi ndinogaraudza vanhu kuti nyaya yekuita ruoko rurefu yakashata zvakanyanya. Nekuti ini kuti ndibve nemwana kuclinic ndakabatsirwa napkin. Hongu napkin riya rejira riri white. Tete ndichinzi push, ndichipusha napkin. Nanhasi chero mwana akauya nepencil isiri yake ndinomukurudzira kunoidzosera paripodyo. Nokuti ini ndakadzidza the hard way. Ndakabata nhumbi yemwana mukomana engadai akatena 31.
iri gore rino muna September watakatarisa iyeye. Ndichinonyoresa nhumbu zvese nekutarisa zvose zvaiva zviri correct tete. Saka munozama kiriniki ekumusha ari nechekure zvokuti kana mazuva ako ava kunosvika unonorindira kumatumba pakiriniki ipapo. Munenge muchivigirwa zvenyu chikafu chenyu kubva kumba. Vanotobva kure nekukiriniki vanogara vauya nezvinhu zvakakwana zvokuti munenge muchitogara makawanda. Izvi tete zvinoitira kuti panosununguka mai vasapinde munjodzi. Nekuti vanogara kumwe vanokwanisa kubuda ropa rakawanda vorasikirwa neupenyu. Kozotiwo vamwe vanotadza kuzoziva mabatiro emwana achangozvarwa. Saka kana nhumbu ikarwadza, at least panenge paine manesi akatrena anoziva zvekuita. Saka taiti kana tisina zvekuita tete besides kutandara nekubika zvedu, taiburisa tuhembe twevana vedu vasati vazvara tichiratidzana tete. Kungovaredza nguva wozonzwa mumwe achiti, ko ichi makachitengepe? Zuva racho richitovira kapai. Woti panenge pasina materevhizheni ekuti muone muchivaredza nguva tete mungaitei. Saka mukuratidzana uku tete ndakabatwa nemweya usina kunaka. Ndakachiva hembe dzomwe mukadzi ataigara naye. Manapkin ake ainge ane peki akabva kuSouth Africa, top quality. Aiti murume wake anoshanda kuSouth Africa, saka paanongosimba anobva atoenda nemwana. Peki yese ndakaona senge aiva akawandisa. Besides handiti aizoenda kuSouth Africa kwazvainge zvakachipa, ko ndikakumbira hangu nechemwoyo rimwe kana maviri. Saka ndakataimira mukadzi uya aenda kunogeza tete, ndiye nyawa kwava kunovhomora manapkin maviri, kwava kunoviga pasi mubhegi mangu. Chero zvainzi aizosecha mabhegi aiziva sei kuti rake ndeiri. Kuti kwainge atenga aivasiyavhara chitoro here. Ndaiva ndatogadzirira mashoko esaizi dai zvakasvika pakusecha mabhegi. Mudzimai akadzoka kunogeza and instantly akaziva kuti mabhegi ake aiva abatwa. Kwava kutanga kutarisa zvinhu zvake, wanikwe pakashota manapkin maviri. Haana waakangonanga, akangoti vasikana, kana pane hazvipa manapkin angu ngaadzose. Kwaiva kurova bembera kauko. Aiva asina waakananga, besides hapana aimbenge aona ndichitora manapkin aya, saka ndaive ndirisina. Mukadzi uyu mangwana akadzokora kuti vasikana, akatora manapkin angu ngaadzose, otherwise achazviona. Haiwa ngatibvigwe zvedu, woti munhu anoroya unomboisa ma-threat ese iwawo. Tinongoona neaction. Saka it's obvious kuti amai ava kwaingoda kutyiwa chete. Iniwo madays angu aiva asvika, chimunhu chacho chinenge chainakirwa nekugara mudumbu. Ndainge ndatone towel. Sezvineiwo usiku hwacho ndakapinda mulabor ndikavata ndichitamba pamujaivhi nemarwadzo emhando yepamusoro. Ndakatorwa ndikaiswa mudelivery room tete. Nguva yekunzi push yakasvika, kutogomera napkin richinowira uko. Yakava yowe mudelivery room, manesi achikanuka nechiitiko chakadai. Vakamufunga kuti pada ndainge ndapfeka napkin kuitira mabirth fluids, asi no, mwana painge pasina. Manesi akashaya nerimuromo. Mwana pasina, kwakunosvikotariswa zvikanzi mainge musina mwana. Asi placenta yakabuda. Saka yanga iri attached paiko. Panepi here, 9 months dzese kutambura kuti ndizvare napkin. Ndakaiswa murecovery room. Iya yevachangobatsirwa, asi ndini ndainge ndava nyaya pachipatara apa. Nyaya mudzimai akazvara nepi. Dai pasina paivhurika, ndaipinda hangu nenyadzi. Mukadzi wandakabira haana zvaakambotaura, asi zvaiva obvious kuti ndini ndainge ndabata te. Saka mwana wacho akaendepi. Up to this day handinzwisisi signs dzakaitika apa tede. Dai hake akatora ini, asi ndinofunga akazviitira une, aida kurova panodzimba moyo. Besides kuzvara napkin tete, kwandakaroorwa vaizoti chiineni, vaizonditora sei. Zvinotaurika here kuti ndaive ndachochora zvinhu zveumwe, ndichimbozviitireiko. Tete ini ndaive nehangu manapkin, ishave rekubuda here raiva randibata zvine simba. Zvino ndakaitei. Ndakavata ndichipishana pfungwa tete kuti mangwana akasvika ndaiziva kuti aizova mahora sekutaura kwevanhu vemazuva ano. Tete mangwana akasvika, murume wangu, mukoma wake banguru namai vamwene vakasvika. Vamwene vakatobika jongwe,
nekukanga chikangireni chokuti muzvere awane mukaka. Muzvere aigoyamwisa nhepi here. Pachisvika vakadaidzwa mune kamwe karo mune manesi vakatsanangurigwa zvainge zvaitika. Ndakaona fese yemurume wangu kuti apa painge paipa tete, painge pasina kutaurirana zvamuchose. Ndaiva ndacharika moto ndakapfeka nguo yeuswa, saka ndaizotsva. Zvechokwadiwo ndakatsva tete. Murume wangu namai vakasvika murumu mandainge ndiri, pandainge ndiri mune zivu raikwana munhu wese, akati nditsanangure kuti zvainge zvafamba sei. Kundadama zvinotaurika here tete kuti ndakabara napkin. Saka kuzvara napkin kwaiva kushiniwa. Zviya zvekungwara-ngwara tete kunge manjeru tete unopapusa wani. Ndaiziva zvangu ndichatasanuka saSorobhoni mugwagwa weBhuluwayo. Ndakatanga kutsanangura maitikiro ainge aita nyaya. Ipapo muhou mainge manyarara kuti zii ndichidikitira kutaura zvinonyadzisa kudaro. Ndapedza mai vakanditi asi ungai chii naye mwanangu. Murume akanditi kana pasina mwana ndisadzika mumusha mavo zvakare. Tete ndiko kwakava kurambwa kwangu pakiriniki pazere vanhu nokuda kwemaoko asina kutreniwa kusatora zvisi zvako. Ipapo ndainge ndokusvaira manje tete ndonyara-nyara segudo rine mimba mumbazi. Chero appetite ndainge ndisina, ndakazomanikidzwa nemanesi kudya nyama yejongwe yainge yabikwa-bikwa namai. Ndakakumbira kuti ndidischargewe, chekugarira painge pasina. Vamwe vachisvusvudzira vacheche, ivo vakatarirana nenapkin. Tocha yacho yainge yakanyanya. Ndakazodzokera kumusha ndikaita makore 5 ndisingadi chero zveimba izvi. Kumusha kwandainge ndakaroorwa kune sei yekuti rega kubasa vongayo kuzvara napkin. Ndakazosangana naBhanda, handina kumuudza nezvehistory yangu. Aizofunga kuti ndiri munhu akaita sei naitete. Zvimwe zvinhu ngazvigare zviri history. Ndakangozvara vana 2 vatuwa nedzimba dzavo, asi zvekuti ndakambodzara napkin handisati ndambozvifukura uye handizozvitauri. Ndinogara nevazukuru vangu vandinokohomedza kuti vasatora zvese zvavo, kutora chisi chako tete, kuba. Pamwana wangu pakaitika kauroyi, asi nanhasi ndine guilty conscience yekuti ndini ndakazvikonzeresa. Handifungi kuti ndichanyatsozviregerera zvamuchose. Chokwadi vanhu ticharega kuba. Nyaya dzekuba idzi tichadzirega. Tiri kudzidzisiwa nechiNdevele vanoti indlela ibuzwa kwavaphambili. Mugwagwa unobvunzwa kune vari mberi. Handiti kuti madirections tofamba sei. Vari kutaura mama kuti musafarira kuba zvinhu zvevanhu zvinozoitika zviri mysterious. Vakatakura mimba yavo 9 months akazozvara napkin. Ko mwana akaendepi? Hatizivi. Sainzi yekuAfrica ndogara ndichitaura kuti ngadai sainzi atinayo kuAfrica iyi taishandisa muno muAfrica, ingadai tine Wakanda state. Tiri mberi chokwadi, tichibhururuka tiri pamitsvairo yedu. Tisati mamboona zvakadaro marume marusero asingadi kana fuel. Wakanda of the Wakanda state. Tinotenda nekuteerera kwamaita veduwe. Muve nezuva rakanaka. That